Makadiko kuma TV mana enyika yedu linjani bakwethuke kuzindawana zonke lapha elingalikhona thina okuthambira inemfaro mkhulu siyalamukela ke ngokujabula ke okukhulu mune chino chirongwa Tilda live kushikana ngaza 12 o'clock pakati pawo usiku chirenga ititange nekukumbira regerero nekunonoka kusvika kakubasa mugwagwameda muna kumira mushomo asaiwa toda ngotenda Mwari kuti tazosvikira nditi sithanda ke uqala ke ngokuxolisa ke ngokuphuza ke emsebenzini hayi siphuziswe ke ngama congestion la kodwa hayi siyabonga ke kubana ke sesikhona thawuya nadzo nyaya zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa silazo ke indaba okuzilayo okwethusayo lokufuna ke ukwenjulwa kulolu hlelo mushiremezo tichazonzwa ukuvaka kumaphepha nawo edu re-H Metro pamwechetika nerekhwayedza tichabatana na Aaron Nyamayaro pamwechetika na Kingston Mapupu tinacho chirongwa chekumajere chirongwa chatinoti isusu behind bars kozotione nguva dza 11 o'clock tukutarisira kuti Miss P vange vave pano muchirongwa ka couples quality time tinovimba kuti vachakwanisawo kusvika handitika saka muchidimu ndo zvatingagotasira manheru anhasi ngamafichane ikona ke singakukhangelela ke kuntamba make yanamhlanje uhlelo behind bars okuzilayo kwethusa lokufuna ke ukwenjula okumaphephandaba ethu ele-H Metro kanye ke lelekhwayedza kuthi ke sigqibe ke ngehlandla lapho ke esiyabe sesilo Miss P kuhlelo couples quality time so yikhona ke esingakukhangelela ke manje chireke tikuthambire inemfaro mkhulu vari kudasvika kuphinda nema messages pa WhatsApp vari kumabasa vamwe ndo vari kutanga vamwe ndo vachiri kuenda vari mumigwagwa tinoziva makawanda nhasi makatiteerera tinotenda nekubata nesu tichizotambirawo zvekare vari kudzimba tinokutendai nekuteerera uye nekutandara nesu katiripo tinge tichitandadzana ndo zvatinoita pano paStar FM amonika tisingapedze nguva sezvo nguva dzacho dzatoti fambei kare tisati takupinda munyaya yedu yanhasi ndine message pano kune avo vane matambudziko ane chekuita nezvechivano hanzi sunungukai kubata Sekuru Kanengo vanobatika pa 0772 965 955 0772 965 955 kana pa 0776 069409 0776 069409. You make me Tilda live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right, tisingapedze nguva chirege tichipinda munyaya yedu yanhasi. Musi wa 13 September mugore ra 2022 mune chino chirongwa zvinoyera zvinoshamisa zvinotyisa pane mwanasikana watakataura naye akauya pano anonzi Rozi akataura iye kuti ndichiri kuyeuka ndiri mwana mudiki pane munhu wandakapomera mhosva yekuti akandibata chibharo iye asina tichikurukura naye mukadzokera pazvirongwa zvedu munochiona chirongwa ichi tichikurukura naye akataura kuti amai vangu vairova zvokurova zviya ende ndaitya saka ndakazongopomera amai vaigara kunze kwenyika kuBotswana saka mwana uyu vari vana vaigarawo nemusikana webasa musikana webasa akanga nemukomana wake saka mukomana wake uyaiti pano uyaiwanzoperekedzwa neimwe shamwari yake ndo paanoti akabva pomera mukomana uyu mhosva mushure mekunge tapedza chirongwa takaita vanhu vakatibata vakataura kuti zvechokwadi mukomana wamuri kutaura anonzi Simba ihama yedu ende zvechokwadi mukomana ariko kujeri saka nhasi muchirongwa tina mukoma waSimba akauya pane chino chirongwa achirondedzera mafambiro akaita nyaya uyezve mushure mezvo takazoitawo mamwe magweta vakatibata vakambofamba nababa mukuru ava vachiti aiwa regai timboedza kuita sei kutevera nyaya iyi uyezve nhasi tina Simba muno mustudio Simba akabuda mujeri
Simba wakadi yako ndipo makadiwo tete tiri right uri sei upenyu shamwari upenyu hwakaoma but kuzvinonekwa kuda kuita nani akomanaka right ndofunga ndichazodzoka hangu kwauri tichinzwa your side of the story takaita mwana pano watakapa zita rekuti Rozi akauya akarondedzera zvaakataura ko baba mukuru ndepi mushe watete makadini ndiri right ndikuona muri kufara kufarisisa chaiko akomanaka ndoziva panotaurika nyaya idzi kana patinoita nyaya idzi pane zvakawanda zvatinozenge takuita kuseruko tichifambira nyaya tichiita sei toda ngotenda nebasa ramakabata baba mukuru nevanhuwo zvekare vakauya vakaisawo musoro magweta vachibatsira vachiitawo zvakadaro izvozvo tototenda mimi vatete pamakaita chirongwa chenyu patakanzwa nhau iyi ndichizokutsvakai ndinoda kutenda nekutendawo magweta atakafambidzana nawo kubva patakanzwa nhau iyi muchiitaura paya kuzosvika pari nhasi mukomana abuda tava naye pano panze ari mutanowo zvaari izvo anditika ndinotenda tete alright okay right ndochidzoka kwauri Simba pane musikana akauya pano ndofunga wakatodzinzwa nyaya dzacho I remember uri kujere ndakatoya ndikakuona nditi right ungatirondedzera kuti chii chakaitika uzosvika pakusungwa ndokwanisa kurondedzerai alright chekutanga ndoda kutenda Mwari akandichengeta kusvika ndasvika nhasi kugara pandikagara pano ndiri mupenyu chakaitika pamusikana uyu tanyatsopatsanura zvizere chakaitika nechekuti ina ndine shamwari yangu yandanga ndinayo kumbizo kukwekwe kuma-ME akati ndiperekedzewo ku5 kumusikana wangu alright musazotaura kumazita nditi alright akandiperekedzewo ku5 kumusikana wangu ndakabvuma ndakaenda naye kunova kune musikana wake aiita housemaid achichengetawo vana vaichengeta ipapo ivo vana Rozi takanosvikawo pamba paya takaona vana panguva yacho nanga vari vana vadiki atori mwana mudiki handina kautombomusa kuti ndingamuziva panguva iyoyo ndangosvikawo mukomana akaita zvaiita nemusikana wake aita nemusikana wake takasvika pakubva ipapo ini mwana wandambomisa mupfungwa pamwe iye akandionawo zvake but ndakudini handakwanisa kunge ndakamuona kana kutaura naye asi takabva tabva takadzokera nemukomana wangu uya takabva takaenda kumba neshamwari yangu iya atoonake musikana wake by then ndakabva inini takaenda kumusha zvangu uyu mukomana weshamwari yangu handina kutombozonge ndichitaura naye akazongoita zvake nemunyati yake ini ndakaenda kumusha ndakazonzwa foni inini ichinofona ichiuya iti Simba pane zvinhu zviri kunzi zvakaita kuno ku5 panguva iyo mukadzi wangu anga ndi pamuviri ndatomutora ndamuisa kuti apone kupi kumaternity ndakafunga kuti otherwise pamwe vari kureva kuti mukadzi wangu adi apona vakutaura nemwe nyaya kuchinzi Simba kuno kunzi nyaya yakanzi wakarepa zvakashamisika nazvo kuti vanogoti ndakarepa chii zvikanzi haunawo here kwaukamboenda ku5 ndobva ndarangarira ndakati pamwe ndakaperekedza mukomana wekumusikana wake ainzi Terence ndasvika ikoko pamwe ndozvandiye akandisungisire musikana uyu zvangondinetsawo ndakati arega ndimbonzwa zvakamira sei ndobva tafamba chiinda kwataenda gwendo vakaramba uchifona kadza Simba pane nyaya yoramba indoo nemusoro nyaya yatiri kutaura pano ndikati ndiye chii unziwa kanorepa mwana kupi ku5 ndikati mwana upi andisingazivi zvosvika papo ndasingazivi chi mwana yeye ndakanoramba achifona ndikanda mari yebhazi ika kupi kukwekwe ikoko ndobva ndatumirwa mari yebhazi ndakupi kukwekwe mukoma wangu mushure mekunge anga abatwa panyaya yekuti Simba timbati tobata sei Simba ndobva patanga kubata mukoma wangu mukoma ndiye akatanga kusungwa kuti ubudikire ndibudikire ndibatiwe nepolisi ndakazofonera kupinda ndopa ndikati inhana chandiri kuziva chamuri kutaura hanzi kwira uye kupi uye kundo pakazosungwa mukoma wangu ndakwira ndakunda kupi ndakuenda kukwekwe koma asungwa mangwana acho akamuka iri Sande ndopa ndikaenda pajere pakavagara ndichauya ndasvika pajere paya ndikati kunyaya ndiri kunzi ndakaita ndeye chii ndasingatoizivo ndaida kutoda kuti ndizive kuti zviri kumbofamba sei zvinhu zvacho zvakanzi uri kunzi wakarepa chi mwana ndikati ndakarepa mwana sei kunzi wanga une housemaid anga aripo achikubatira kuti udi urepe mwana ndikati housemaid upi zvikanzi wakatora housemaid wachona zvakandinetsa ndakafunga kuti otherwise
housemate yakadi ndekandisungisa saka pfungwa dzangu dzaramba dziri papo dzasiri kumwana uyu uzi mwana uyu ndaasi ndambomisa mubrain dzangu ndikafunga kuti pamwe otherwise ndi housemate andisungisa zvikanzaiwa unosimba nyaya yakunda kukoti ndikaenda kukoti zvichireva kuti kudii zvikanzaenda kukoti uchanosvika utaura nemusikana yemaonesana kuti zvakambomira sei yakamuka iri mande ndibva taenda kupi kugokwe original court ndopa ndakasvika ndichona musikana uyo ari mukeji ndikamubvunza kuti naiwo musikana wandisungisira chii aiwa musikana housemate akasungwa tesi nahousemate akatobatwawo akanzi ndiye anga kandibatira mwana undichita chibata chibharo saka yakatosungwa akasiwa mujeri ndopa takanosvika ndikati kwewe siye uchindisungisa zvikanzi aiwa handisi ndikakusungisa ndikatongosungisiwa wanzi zvinombofamba sei takati chimba ndobva tatinotiona magadha achinzi aiwa no handiuza kutora nyaya pachi mukoti tazosvika mukoti musikana akanobvunza kuti ndo mukomana akawachona akabata chibharo mwana waichengeta zvikanzi aya haasiye haatombomuzivi haana kutombaaivunzwa ndimaid aivunzwa napp yachibvunzwa mukoti anzi haatombozivi zvofamba sei haana tombosvera akadi akatombotaura nemwana wacho atomuziviwo tiri chokwadi ndasingatombomuziviwo zvanzi kwiyo mukomana uri kunzi wakanofamba ukanda kumba ukanoda ukarekana tombozvidi handizvizivi zvikanzi aiwa no mozodzoka musi wani musi wanga musi wa7 May svika mozodzoka musi wa14 May remand necustody ndobva ndaiswa kujeri ndasvika kujeri kuya ndikadzoka musi wa14 ndakanonza remand necustody futi musi wa21 ndakanzi remand necustody futi musi wa27 ndobva baba vangu atengesa mombe ndobva ndabuda nebheu pakatanga kutengesa mombe ibuda nebheu ndobva ndabuda nebheu ndobva ndaenda panyike panze ikasununguka ndakasiya musikana wayo ari mujeri ndobva ndaenda panze asi musikana uyu kamwana ndasingakazivi kuti asi pfungwa dzangu dzangoti da kumuona mwana uyu kuti akandidi akandisungisa chii chakaitika kuti andisungise ndisina chandoziva kwaari andivengera chii chaitika kuti andisvika kundisungisa ndobva ndabuda nebheu paya ndaramba ndiri panze pazouya trial manje uyu mwana ndasingamuzivi iye anga asingandiziva maendo ati aizivawo papi but ndasingamuzivi patrial ipapo tikanosvika tagara musitting room tese tisingazivani tikasvika pakutobvunzana kuti kukoti 3 inopindwa rini inopindwa munguvai maclinic of court ikataiwa nokoti 3 achimboenda mudzoka natikorufu tikabuda tikadzoka mugokwesenda tese nevanhu vaya tisingazivani patikazonodzoka manje takuda kupinda mukoti takunopinda padhoo ndopandikatenga kuziva vanhu vapi ivavo pachitiwa kusimba wacho ari kupi uyu terenzizo ari ega kupi kubox kosiye simba wacho asipo ndopandikachoka ndikadi ndopandikavaziva vanhu ivavo ndasingavazivi kuti apa vanhu ivava ndivanani iye mwana uyu angana madha vacho angana madha muwani amai vake ehe vachitopinda pachikoti ndopandikanopinda ndikanogara uchi nogara vanhu svika nhasi nasimba rachadiwa first accused second accused ndobata uko ndobva ndasumuka kwana ndiri kubva ndenda kubox kwakuna accused wangu ndikasvika ndikanodi ndikanogara paya ndobva mwana uya anouya zvakanzi uyo mukomana akapfeka hembe blue unomuziva here uchibvunzwa mwana uyu mwana akapindura akati ndinomuziya zvainomuziva pachii zvaindomuziva pakaya kumba kuma9 dzeusiku akabikizwa sadza namaid akabikwa sadza namaid vakati ndirare naye ndisachema ndobva mwana aramba akanyarara ndobva kwabvunzwa iniwe simba rachadiwa uri kuti chine zvimashoko ari kutogwa nemwana takasumuka ndikati kone mwana undizivira kupi kwauri kutaura chi zvinhu zvakaita sezvizvizvi zvakanzi paukaweka kuma9 dzeusiku ukabikirwa sadza nasisi sokati ndirare newe ndisachema ndakashaya chekutaura ndobva nadzisiti down ndobva ndagara pasi ndopakanosumudzwa accused number 2 akanzi nechekutaura wehera apa ndopakatanga kuti kuna iwe unomuzivira kupi mukomana uyu ndopakatanga kuchema zvisinganzwisisiki ndimaid tiri mukoti muya akatanga kuchema zvisinganzwisisiki uyu anofanira kunoona madhokta tusi doctors aone chi madhokta aongorogwe kuti akakwana here kuchema kumwe kwari kuita mukati memunokoti ndobva akabudisiwa musikana zvikanzi aiwa ndotochiparadza naye ndopatikaparadzanisiwa ipapo zvanzi munomwe akuzvidi akuzvimiririra pakutrial dzacho dzese dziri kuitika zvadaro paya ndo patikaparadzana uyu musikana akaenda kwake ndakaenda kwani ndakaenda kwangu zvikanzi come for judgment
musi wa 27 September ndasvika paizvanza unofanira kuona mawitness saka bvunza kuti musi wa 3 September ndo patichazokudi pachazongorora nyaya yako musi wa 3 September ndasvika musi wa 3 September ndo pandikano It's okay, Simba. Yeah. All right, Simba. All right. ndopandikanotongwa chinzi inofanira kugara mujere kwe 20 years mujere suspended 2 good behavior ndopakadzika ne 18 years nchibva kupi chibva kujere chibva kukoti nchiita kujere ndopandikaenda kujere ipapo 18 years ndichibva ipapo nchienda kupi nchienda kujere kusvikira tabva pagokwe senda ndichiendeswa kuhwawa ndichibva kuhwawa ndichiendeswa kuchikurubi nokuti makore angu anga asingatenderi ndigare majere madiki ndibva ndanogara kuchikurubi kwamakore akawanda. Baba wangu akazama kutengesa mombe dzese mudanga dzikasvika pakunopera pasina chabuda, mapepa achingonza agarirwa apa, mapepa anza atasi, mapepa anza atasi. Ndopandikatongogara mujeri ndakashayiwa kuti ndozvifambisa sei panguva iyoyo. Ndakangonamata kuna Mwari kumusoro kudenga, ndakatombosvunga papafu kuda kuzviuraya. Ndiri koko kujeri koko ndakashaya nzira dzokuzviuraya nadzo kuti makore ndasingazivi kuti achaguma nei. Ndakasvika waida kuzviuraya sei Simba mujeri? Ndandashayiwa kuti ndota sei, ndatoshayiwa ndozviuraya nechii chandingazviuraya. Kuti ndandana kuti upenyu hwanga kuna kwahuchaenda, makore achanga akawandisa panguva iyoyo. Ndopandikasvika ndikati nyange zvazvaita, ndopandikazongotanga kugarawo ndichingorarama. Ndichingoraramawo ndichingoenda chiti yangu hamene zvazvichaitawo panichabudirawo ndipapo kana kungozofa ndichafirawo mukati mejere imomo. Zvikaramba zvakangofamba zvakangodaro. Handina kutombozoziva kuti zvaifamba sei panguva iyoyo. Yeah. Ndakabatwa nemukoma wako last week. Achifara zvokufara zvikanzi Simba abuda. Saka wagara makore mangani mujeri? Wakagara makore mangani? Ndagara 9 years mujeri. 9 years mujeri. All right. Ndikunzwa pawataura iwe kuti pawakapiwa sentence ye 20 years. Wakarasa tariro muupenyu? Ndakarasa tariro. Ndakati hapachina zvimwe futi zvichaitika apa, ndowato upenyu hwangu. Ndokutofa kwacho. Ndakaona sei ndokutofa kwacho. Ndoita sei ndokutofa kwacho. Alright. Okay. Patakaita chirongwa wakazvinzwa here kuti mwana uya auya ataura kuti ari kukutsvaka, ari kuda kukumbira ruregerero, ende ari kunyatsoziva kuti hapana chawakakanganisa? Ndakazvinzwana namukoma vachiuya vachindivhizitira. Vachiuya vachikuvhizitira? Wakanzwa sei? Apa ndofunga that was kwakurini bamukuru last year but 2022. 2022. Wakanzwa sei? Ndakangoti ndaona sekuti vari kundinyepera zvavaitawo. Ndakati kana zvakadaro Mwari vapinda, nokuti anenge akutora chokwadi nana chandingamuita, ende handimuzivi zvokuti ndikatomuti ndikatomufananidza kuti angakaita zvinhu zvakaita sezvo. Autombomuzivi? Handitombomuzivi panguva ndasingatomuzivi. Andatomuisa mubrain dzangu panguva yachona iyi. Ndasingatomuzivi nchingoti saka vanhu vanosungisa munhu asina mhosva sei? Zvatoitika pakuda ndo zviri kuitika here kuti munhu anosungwa asina mhosva otopika kugara mujeri. Alright. Saka pa 9 years dzawagara mujeri, maybe kusvika panguva yawakazongozvigamuchira kuti ndo zvavepo, wanga uri kuitei? Uri kurarama sei? Ndoziva kujere kunodzidziswa vanhu zvinhu zvakawanda, ende munowanawo counseling as well yekuti ukwanise kuaccepta kuti ndo situation iripo. Wanga uri kuita nezvechii? Ndi pandikagamuchira kuti izvi ndo zvatovepo, ndakatanga kunamata kuna Mwari
Alright. musoro kudenga ndakatanga kunamata ndichiparidzira vamwe vanga vari Wanga kutoita zvekuparidza. ndandakutoparidza ndakutoona kuti ndozvatuwepo ndatsvaka Mwari ndakaona Mwari achindipa utano, hama dzangu dzichiuya, ona mukoma wangu achindividira chikafu, ndopandikatanga kuona kuti Mwari ariko, ari kundinzwa. Chinamata munamato wangu muchikafu chouya ndodya, nokuti kujeri ukashaya hama yako nokuvinga ikoko zvechokwadi unogona kufa nenzara Stress. Okay. Alright. Baba mukuru ndakafara pamakandifonera mukati atete zvinhu zviya zvazoita mukomana Buda. Ndofunga muri iri kufara. Pakatoitwa kapati. Koinga munaunidaidza wani naye haumani. Kakaitirwa kwekwe kunokuti chaitawo. Naiso kukwekwe ndokune vabereki. Baba vakati chi, amai vakati chi, vachikuona. Vakafara zvisingaiti, vakafara ati asinga kuti tichiri kurota here. Vakafara nekupembera. I remember pandakauya kujere ndichikuona uchitaura iwe kuti mudzimai akatoenda ende pawakasungwa wakasiya kuneka mwana kacheche uchiti mwana ari kuchengetwa naamai. Mwana akakuzivere asi wakamusiya ari kacheche. Mwana akata zvokutozoratidziwa kuti ndo baba vako ava. Ndasingatomuzivi bo ndakamusiya nemwedzi wanokubereka. Ndasingatomuziviwo kana. Zvino usuri kuona kunge uri kurota. Ndichiri kakutya ndichiri nako asi tombozisa kuti zvikufamba sei. Kuona kunge uchangonzidzoka futi. Ndinofanika kuti uchangonzi pamwe wakudzokera futi kuya. Aiwa. Chiri kutya. Aiwa, it's okay. Saka mushure mekunge mukoma baba mukuru vandibata vakandiudza kuti aiwa ndozviripo Simba akabuda. Ndakatsvaga Rose anga asimo munyika munomu ari kuSouth Africa. Ndakamutaurira. Rose akati tete ndokumbirawo mukana wokuti ndionewo Simba ndiuye ndikumbira uregerero. Anditika ungada kumuona here? Handizoziva hangu ende ari kuda kukumbira uregerero. Anokwanisa kuya akachikumbira uregerero but nditeka kutya hangu nekuti patakamira kuti mukoti momo mawiro akaita pamwe ndo mawiro anogona kuya achiita kuti pano. Aiwa kana handifungi kuti zvingadaro. Hatifungi kuti tingaenda ikoko. Saka chirege pane dzino nguva tichidaidza Rosi baba mukuru tikumbira mugara apa. And then tione mukamona nhasi unomuziva. Ndimuziva. Aona kana aiti. Yokuti munhu akaita sei? Aiwa ndimuziva. Alright, okay. Regai tichimirira kakuti Rosi apinde mustudio akatokumbirisa akati ndikukumbirawo anga ari kubasa kwaangari akati nditotora madays off ndouya ndozokumbira ruregerero. Right. Okay. Yes, Rose. Tete makadini. Tiri right hangu rise. Ndakasimba. Anditika. Right. Meet Simba. Okay, makadini mkoma Simba. Makadini. Tiripo. Simba ndiye Rose. Ndiye Rose. Kuna Rose wezvitiri izvo kuitezvo. Simba ndichikumbira kukumbira uregerero kwauri. That's why ndakakwanisa kubata 32. Ndakati 2022 last day but 1. Ndakarangara ngati pane mukomana wandikatadzira wandikaendesa kujeri pasina zvapara. Mushure mekunge ndaitya mai vangu nokuti mai vangu vairova. Zvondasana kuti seda kungoti ndiye yuyu because ndaitya mai. Asi chinangwa chacho achiri chekuti kudii pamuchaya muchironga namama venyu muchitida kusungisa Simba. Alright. Ungandipatsanurira were kuti zvaimbonyatsofamba sei kuti unzotaiwa ABC apa zvazvakamira zvakadai ndinzwisise nokuti maindiro andikaita kujeri nemakuru anagara mujeri Rosi anotyisa. Ndakadzokera sure zvekuti handichazivi kuti zvinombofamba sei zvinhu zvacho asi muripo muri vapenyu muchiri panyika yakasununguka. Nyika yandandiri. Chenza Simba. Chimira izvi zvimwe tozozvita kusera anditya. Tozozvita kuseri. Sezvo mwana akakumbirisa pandakatotaura kutoti Simba akabuda akati ndandichikumbirawo kana zvichibvira ndiri kuda kuya kuzokumbirawo uregerero. Kana zvichibvira kukumbirawo uregerero mhuri yeZimbabwe ichizvinzwa.
uri kunzwisa kuti pazvakaitika panguva yamakaenda kukoti ainza nemakore mangani Rose? ane 10 years. Ainza ne-10 years. Alright, maybe for now ka tomboti ari kukumbira uregerera. Kana iwe usati waready kumuregerera, it's okay, zvinonzwisisika, because nyaya yekuregerera it's a process. Achisi chinhu chekuti unobva waita sei watokwanisa kuregerera ipapo. Chinhu chekuti unenge uchida nguva yekumboprocessa kuti uone kuti kochiko wozosvika panguva yauchati hai I think right ndakwanisa kumuregerera. Kana usingakwanisi kumuregerera izvezvi, usingakwanisi kuti alright ndakuregerera, it's still okay. Aiwa, ndokwanisa kumuregerera nokuti ndabuda ndiri mupenyu mukati menzvimbo yeusungwa. Alright, okay, wanza Rosie? Ndazvinzwa tete, kana ine ndikunzwa kufara pandakanzwa kuti mukomana akabuda, neni handina kufarawo, ruzi angu ndakatadza, sa ndakafara pandakanzwa kuti wabuda. Okay. Right. Vedu ndo nyaya yatinayo nasi. Nyaya yemukomana Simba agara 9 years mujere. Uyezve muna musi wa 13 September 2022 takaita Rosie pano akauya achitaura kuti no, ndine zviri kundinetsa, pane munhu andikuza ndakapomera mhosva. Saka Simba, kana uri kutaura iwe kuti unokwanisawo kumuregerera, it's okay, but I know it's going to be a process. Baba mukuru, imi muruda kuti chishamani? Since ake musikana achifilawo kuti since musikana achifilawo kuti akakanganisa, handioni pane chakashata. Wavewo ucheche, mareasons ataura vana vadiki vanomanikidzwa pakawanda, hazvina kushata, totomutendawo nekuuya kwaita achizokumbira uregerero. Nesuwo semhuri takatoungana tikatobvunzana mibvunzo yakada kudaro kuti zvinomira sei. Okay. Zaiwa, ndinotendawo nekunzwisiwa kwaita uye Simba ndiye akapinda panzvimbo yanga yakaoma, yanga yakashata. Hana yake kana yazvitendawo zvakanaka, hapana chakashata, tinozvitenda. Anditika. Alright, okay. Ndofunga handisisina hangu kana mamwe mashoko ekutaura. Ndofunga zvimwe zvakawanda zvinenge zvichazotaurwawo kuseri. Asi ndofunga chiombe chatoda kungotenda Mwari Simba ndechekuti wakawanirwa nyasha, wabuda uri mupenyu. Anditika. Alright, 9 years makore akawanda zvechokwadi. Saka uri kutangira papi muupenyu? Handina kana pekutangira, kana chii chanacho hapana chandinacho izvizvi. Handina kana pekuti ndoziva kuti ndogara papi, ndinovata papi nemwana wae ndomuisa pai. Handina. Mai vake vakasvika pakutoenda, vakangomusiyawo vakadaro. Alright. Okay. Asi pari zvino baba varipo, vabereki varipo, handiti? Asi ndoziva zvinhu zvakagosha kuti uchizoti kutanga kutarisira zvese kuvabereki. Zvakaoma. Handitika. Saka iwe chishuwo chako, I remember patakataura nyaya yako, tichitaura zvese, vanhu vakawanda vakandibata vakati please tete, kana mukomana uyu azobuda tiri willing kuti tinge tichimubatsira kuti anga achiwanawo zvinhu zvinomuraramisa muupenyu. Handitika. Saka iwe chishuwo chako urida kuita chii muupenyu? Chekutanga ndakuwanawo stende pekugara, chitoma project andinichita. Sezvo utano hwangu chinahwo, ndoona basa kuti ndishande, tenga kushandira mwana uya muzvo kunondifambirawo zvakanaka. Okay. Ndoziva kujere munodzidziswa mabasa emaoko akawanda. Pauri kuti maprojects, uri kutarisira kuita project yakaita sei? Maproject akafanana nehuku nemining,
zvangosiyana siyana kukwanisa kuita mabasa emaoko akaita sewayo. Urida kuenda even mining. Okay. Saka ukawana stand and then uchikwanisa kuwana zvokuita zvokushandawo simba chiri naro utano hwangu hwakakwana. Okay. Alright. Okay. Saka kune avo vangada kubatana kana kubatsira Simba anobatika pa 0783 996 299 0783 996 299 ndo paanobatika. Ndodzoka kwauri Rose, ndakamboita mazuva ndichikutsvaga ende pandakazokubata ndakatsvaga vamwe wakakutsvaga vamwe wakakutsvaga kusvika tazokubata uchinzi wakunyika yekusouth Africa. I remember madays ataurika nyaya iyi yaSimba ndo mazuva akabva shaika mama anditi andizvozvo amai naambuya anditi ka alright. Saka uri kuitei muupenyu? Muupenyu ndaisevenza kuSouth Africa, ndaishandira varungu. Uchiita basa rei? Kuwacha nekutsvaira mumba. Basa remumba? Basa remumba ndo basa rauri kuita. Alright. Saka upenyu uri sei? Zvinhu zvakatiomei chete, zvinasi kunyatsozvifambira zvakanaka, zvakatiomei zvokuti ndosangana nakatosiya nakati ndikanimbonozama kuZimbabwe pamwe ndingaonewo zvimwe zvokuitawo. Alright. Basa raunogona ndere kutaura zvokuwacha zvokuita mumba chichi, zvimwe zvaunongagona pauri kuti uzimbozama kuZimbabwe, basa raungada kuzama kuita ndere? Ini basa ndaida kuzama kuita nderekuita business rekutengesa zvokuita zvemarana buying and selling. Ndozvandachida kumbozama. Wane makore mangani kozvo? Ndine 19. Wane 19. Musaka pakasungwa Simba wanga une 10 years zvesho. Alright. Okay. Hey, 19. Saka which means pangoshaika mama wabva wangoita zvokungozvionera semabasa emaoko. Ko baba varipi? Baba wangu ari kuBotswana. Alright. Okay. Alright. Okay. So yeah. Ameno todiko topa vanhu dzako namba here toita sei? Vanhu vapedza ngo namba vapei nasununguka. Alright. Chidzitaura wega namba dzako. Okay, namba dzangu dzoti 078 982 9665. Alright. Tokorora 078 982 9665. Alright. Okay. Chirege chipedzesa chino chikamu. Baba mukuru, shoko ramungada kutaura kuna Rose nderekuti chi tisati tazopa tapedzesa naSimba. Kungotoni upenyu hwake ngautiwo zvakanaka. Hatina chatinacho against iwewe ukanga uri mudiki. Ndiro zvakaita upenyu. Okay. Alright. Simba, shoko rakupedzisa. Kuti kuna Rose taregererana. Totangira ipapo tichienda. Mwari achititungamirira. Tungamidza zvose Mwari. Tatakaparadzanisiwa, tatakaita zvinhu zvakaoma naSatani. Kamushandisa. Kasvika pakuti upenyu hwangu huparare. Asi takangoti uchi Mwari chiitai kuda kwenyu kutanga izvizvi. Tichiendera mberi nokuti ndamuregerera. Anditi. Aiwa wakunamata wataura kuti ndanda kuita zvokunamata. Anditi ka. Rozi ndoda kupindura mukoma Simba uchiti chi? Anzi ndakuregerera. Mukoma Simba ndawapindura ndichiti ndinotenda nokuregerera kwavandiita nokusunungura mwoyo wavo kwavaita. Nokuti ndinotenda zvangu kwavari. Ndidzokodza futi kuti zvakaitika mukumbudikidzwa mukumanikidzwa mama vangu ini vairova sezvanambotaura. So ndosana yangu nongedzana kati aiwa ndiye you because nasina choice. So mukura pfungwa dzangu dzakumachuwawo popandikaziva kuti aiwa pane kukanganisa kwandakaita mukati meupenyu ndakatadzira mumwe munhu zvasingamundisununguri even mukufamba kwangu nazvo zvasingamundisununguri kudzama nazo kubata tete ndakatete ndiye nhau yangu yanda kutaura yekusunungura.
wakangwamboedza here kumutsvaga Simba kuti ari kupi kana zvakamira sei, kuti kana ari kujera rujere ripi? ina ndamboedza kumutsvaga because hapana kupera mayears ndibva ndaenda kuBotswana. Mubva anogara kuBotswana? Chibva ndanogara kuBotswana. Alright, okay. No, it's okay. Tinokutendai nekuuya kwamaita muchirongwa. Handitika? Simba, I wish you all the best muupenyu. Chikuru kurarama. Tinoda kungotenda Mwari vakupa mumwe mukana. Sekutaura kwaita kuti wabuda une utano hwako, chawakuda kuti ushande. Uchitangira ipapo simudzira upenyu. Handitika? Right, namba dzaSimba zvekare 0783 996 299 0783 996 299. Varoda kubatsira mumubata ipapo. Baba mukuru, toda ngokutendai nerudo rwamakaratidza kumunin'ina wenyu. Kubva tichitanga kutaura, muchitanga kundibata, muchitanga kutaura kuti no, munhu wemunin'ina wangu ndikuzviziva, nyaya iyi ndaiziva, tikafamba kusvika muzuva ranhasi. Tenda nemitete ndimakatoti vhurawo. Handitika? Tizvisvike pazviri pari nhasi. Alright. Aiwa, tinotenda maita nekuya kuchironga. Thank you, Rose. Right, handitika? Mwari vakuitire zvakanaka. Itete maita basa. Alright, thank you. Alright, okay. So ndo nyaya yedu yatange tiinayo nhasi, nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa, asi tinoda kungotenda sekutaura kwataita, tinoda kungotenda Mwari nepavatisvitsa muzuva ranhasi. Thank you. Tilda Live. Shocking, strange, bizarre. Star FM. Sounding good.